what some of us are fighting for is to see that this oppressive system is crushed. We don't care whether, I don't even care whether I would be part of the top echelon in the room. I'm not worried, but I'm dying to see a change that, in the system. That's all. That's all. Taigara mumako Zimbabwe Alwata imanya dakabatesa Zimbabwe Taigara mumako Zimbabwe Alwata imanya dakabatesa Zimbabwe Vakomana vasikana Zimbabwe Magorila makomo Thank you for tuning in to Zim News Beat TV with Robert Fumani. This is the program, The Forgotten Veterans, a program where we trace the footsteps of brave young men and women who sacrifice their life to liberate Zimbabwe. Chirongwa chatinotaura nevarwi vehondo yerusununguku, vana Mujibha, vana Chimbwido, vabereki. Nani zvake ane basa raakaita mukusunungura nyika ino. Munoziva munguva shoma yapfuura takakupai chirongwa chekubhombwa kwakaita fuel tanks muHarare, Salisbury fuel tanks. Then takataura na Mbuya Hwiza, tikataura na comrade Member, tikataura na comrade Lobo. Nasi tatera rimwe gamba zvakare kuGweru kuti tinotaura naro nekuti zita raro rinotaurwawo kuti ndiye mumwe watakanga tinaye muchikwata ichocho. Nekudaro regai tigare pasi negamba iri ritaurewo zvarinoziva kana kuti nhoroondo yaro munyaya yekusunungura nyika yeZimbabwe. Baba makadizvi ndiripoini aiwa ndiripoini ndinofara kusangana nefinali handitika ndinoziva ndanda nechikwere tine mhuri yeZimbabwe zvakare ndotowana kwachiverenga ka wataura nanhingi wataura ko nhingi wachari kupi handitika aiwa ndinotenda kuya pano kumusha kwakazvarwa mukomana wandigere naye pasanasi ndekupi? Right, ndakazvarirwa kuChivu. Vabereki vangu vanga vari maticha. Okay. Vachidzidzisa kunonzi kwaBere. Asi kwaBere kwacho kuBhohera hakusi kuChivu. Okay. Ndo nguva yandakazvarwa asi vaichinja zvikoro. Baba vangu vanga vari headmaster. Saka vaingonzi kana chikoro chimwe chakuda kuvakwa woendeswa ikoko. Vanga vari headmaster wemaCatholic schools. Iro zita rekumusha nderekuti chiise nemo uye zvakare mumhuri yekwenyu imimi yakamira sei kwababa namai? Right. Inini ndinonzi William Mukumbuzi. Baba vangu vari Martin Mavaranda Mukumbuzi. Baba vangu vari second born yemukadzi wechi4. Okay. Mumadzimai asekuru vangu. Sekuru vangu vainzi vaTom. Ivo mukoma wavo, mai vavo vainzi vaRegina kana kuti vaMudigi. Mukoma wavo vainzi vaThomas kana kuti Mugweje Mukumbuzi. Vaive nevamwe vanin'ina vavo, mumwe ainzi Winslaus nomumwe ainzi Ambrose. Then vaizova vari nehanzvadzi dzavo ainzi Sebia Chamatumba akaroorwa kuBhohera uko, neainzi Matilda Gwekwerere akaroorwa kuChivu ikoko. Then na sister, a nun, ainzi Alexander
avo vachiri vapenyu vamwe vese ava vakashayika Okay. asi havaingosvika ashayika mazuva makore akangosiyana-siyana. Baba wangu wakashayika 1990. Okay. Then amai vangu ainzi Anatolia Rungira Mushure kana kuti Bungu vaibvawo muChivu futi vari mwana wanasekuru vangu vainzi vana Mushure vanogara panonzi paNharira. Ndo patakatozogara isusu panonzi paNharira ipapo, although kumusha kwedu kuri kwaGovere. Ndo imwe senemu yedu yekutonzi Govere iwe. Alright, okay. Govere yacho iri panonzi kuGanda Chibvuwa. Ganda Chibvuwa ndo mission yemuraini medu. Although isusu takazoita ngotama takugara hedu paNharira. Then mumhuri medu baba vedu sekuru vedu vaTom vanga vari mwana waNyava. Nyava ari mwana ainzi Watambwa. Ndo pandinogumira kuziva kuti Watambwa anga ari mwana wani. Asi tilinzogumira pana Watambwa zvinhu zvino tatisina marekodzi ka. Anowanda watakagarira pano marekodzi. Then kumhuri kwamai vangu vanga vari mwana waTaka Mushure. Vaive namai vavo vairapa avo vakashayika endatozvarwawo. Vakatoti siro twakati wandei ndine chipo chekuchengeta mbudzi chinenge chakabva kuna mbuya ivavo vesi ndakapiwa mbudzi pana mbuya. Kuti kana upurazuku ndine mbudzi dzakatoti kuti. Then mumhuri yedu vana Mukumbuzi nana Govere takawanda. Takawanda zvokuti inonzi Govere school, both primary and secondary. Nowana maclassrooms mazhinji chingwari hafu. Ndo zviri mumhuri. Saka ini ndazvarwa uChivu takazotama kubva kwabere kuya obva taizoenda kunonzi kuAsisi kunonzi kwaChivese. Ndakazonotanga chikoro kwaChivese ikoko. Ndatangira chiri vana sabu A sabu B. Tikaita standard 1 ndo yatakazochinja yakunzi grade ndazoenda in fact ndazopinda mugrade 4 after standard 1. Obva tatama futi kubva kwaChivese kuya. Baba vangu vanga vakurwara saka vakazoinge vabuda basa nekurwara. Obva tanogara panonzi paNharira. Ndopavakatenga shop paNharira ipapo. Obva takugara ipapo. Ini riri mumba medu, vana vemumba medu tiri 6. Aiti mukoma wangu ainzi Eustace Mukumbuzi. Aizongozikanwa sayu. Ndosho tikati yaEustace. Akadzidza paAsisi akazoenda kuUnited Teachers College. Akazoya teacher, akazoita headmaster.
akazoshaika ke au headmaster wepachipindura secondary school yemubhindura ya then second born anzi Dorothy Mubhedha vari muno Mugweru vanogara kuri Riverside asi kwemakore akawanda anga ari headmistress wepaSt Michael's yemuAscot Mugweru imomo kuteedza matsimba ababa kuteedza matsimba ababa vazhinji vanga vari maticha mumba medu mai baba uye mukomana ayo sisi then anoteera Dorothy anzi Winnie Rwafa ari kuHarare. She professionally she's a tutor wemanesi asi she's retired but hayi zvino aringosenza usanesi ka skill haiperi so aringosenza usanesi kuHarare ko then inini ndini wechi4 inini handina kuenda straight nechikoro nenyaya yekuti ndakazomboenda kuhondo asi ndadzoka ndopa ndakazotanga kungoverengawo chikoro kugona ndaigona handidokuregere mwana nematicha mairi woti mukoma nasista pamberi vanhu 4 vachikuticha uri 1 unotopagona chete gona ndaigona ndakabva ndiri paasisi ndiri muform 2 ndichienda wanguone omba ndazodzoka omba ndatanga kuzviverengera ndega ndaingoenda kumarapid results ndonotenga marapid results lecture aya ndoya ndozviverengera ndoita sei zimana ndazo ito chikoro chiri nani ndine business leadership ndakaita then kune anonzi Martina ndiye anga akarorwa kwaMagunda kuBhoera uko she is late as well uyu ndiye anonditeera then last born anonzi Regina zita rambuya ramai vababa anonzi Regina she is also late uyu anga ari nesi Martina anga ari teacher Regina anga ari nesi she is also late ndo vana vemba medu ivavo vana ava vazukuru vakati wandei ndonga kuma 17 18 ngoma wangu ane vana vatatu avana mwe anonzi Jini ndiye muzukuru mukuru kozoita Varaidzo kozoita Jini she's content production sezvamunokuita asi ari kuCape Town then Varaidzo she's a nurse ari kuparire Nyatwa then Chennai she's a doctor medical doctor ari kuchikoro hake kuCape Town as she is a qualified doctor then kozoita Kumbirai is the last born ari kumba hake kuchifu ikoko then Dorothy she first born was a doctor she is late akangorwarawo akangoshaika she was married to Mchichwa Dr. Mchichwa ari kuSouth Africa they were both doctors husband and wife then ane anonzi Rumbi ari kuIreland she's a lab scientist kuIreland then ane anonzi Tapiwa ndo last born yaDorothy Tapiwa ari kuGermany asi akaita
zvesea diving zvekuti stadha tumhuka twepasi itwotwo twepasi pegungwa. Then Winnie ana first born yake, she's an accountant, anonzi Chivimbiso, ari ku South Africa nemurume wake anonzi Masango. Then anoteerwa nadoctor, medical doctor futi anonzi Chido akaroorwa na physiotherapist. Vari ku Congo Brazzaville. Then ane last born yake who is also a content producer. Anonzi Dennis Rwafa. Murume waWinnie anonzi Dennis Rwafa. He's well known, he's a journalist. Majournalist ekudhara vaya. And he was working for Ministry of Information. Akatonga ari director wezveproduction nechii zvakawanda wanda ari kuMinistry of Information. Then inini kuti wadzanai ndo first born. She is in UK. She akaita hotel and tourism management ku South Africa, ku Durban. Umbazodzoka umbaswita business management pa Great Zimbabwe University. Umbazoenda hake ku UK. Ane vana vake 3 vachiri munomu. Vanopota vachingoshanyirana cheshizvi. Then ndina anonzi Nerudo Mukombozi, ana mai vake. Nerudo akaita administration and international relations ari ku UK. Then kozoita anonzi Nenyasha kana. Kozoita Nerudo akaita zvemacomputers ari ku Cape Town. Then last born anonzi Wedzerai. Uyu izvozvo ari ku UK asi I would rather say ndiye munhu andogara naye pano. Zviite 2 days zita tombotaurirana nyaya zhinji. Akaita agriculture Black Phobia. Concession. So one of the best agricultural colleges. Akaita agriculture. Asi like ndianenge achindiadvise achitaura na mai mofa andadinavo. Azviite kuti pedze 2 days tisinota. And he's only waiting kuti zvematitle deeds zvikabuda. He comes back. Settler. That's about my. Then Martina, she happens to be late as well. And vanhu vake ane anonzi Ipaishe. She's a lab scientist asari ku Ireland foot. Then ane anonzi Kombo, the computer engineer ku Marari, Econet. Then ane anonzi Anesu, she's a journalist asari ku Ireland foot. Then Regina, last born, mwana wake anonzi Munashe. Ka favorite mzukuru kangu. Mati umetichakurovai kuti makatotaura. Kadurura. That's why. Saka ndopota achidzora. Kari ku Vic Falls. Air traffic sakuti chakuti. Controller. That's about my mori
yamartin Mavuranda. Yes. Novazukuru vake vese. Right. Inini ivo vamartin Mavuranda vakadzidza kwakutama. Okay. Vava vari pamberi papresident, former president Mugabe. Okay. Kuchikoro kwakutama ikoko. And vakatombondidzidzisa rimwe zita harina vanhu vanonyatsoriziva rokuti hanzi waiti ukanzi Frau uchidaro former president hanzi maiburana muri vana vadiki. Yakadikideo. Hanzi rakabva nekupi? Hanzi rakabva nekuti vana Frau vacho vamene vakabva nako vachitedza njanji vasvika kumakwiro kuya Frau manje anga akutoisa dombo ako kana kwanodoka varara musaidi menjanji ochinja dombo. Njanji inenge yangofanana kazvokuti munogona kutadza kuziva kuti muri kuenda kukwiro. Saka vaisa dombo kumberi uko orara kuti vazive kuti tiri kuenda uko. Saka hanzi Frau aifuma wakachinja dombo oridzorera mumasure uko. Saka ivo makuseni otanga kudzokera uko. Apa Frau ari kuda kuti vapfuure nepamakwiro because ndo paakanga awana zvakanga hanzi saka pavakazoona kuti tiri kufamba pa1 place hanzi pavakazotanga kuti ndiani achinja dombo hanzi wese ungobvumirana ndifurawo hanzi anga achinja dombo kubva uko. Saka vakuenda uko unochinja dombo futi orisa uko. Sakura ndiyanga iri character yamudhara bombe. Durani. Uzanzi akasangana newaida kuti vasapfuure. Eventually hanzi Frau akatozongosara ipapo. Historia ndaitaurwa wena mudhara wangu. Asi inenge yaitozikanwa zitereki because takatozomboenda tese kwakutama paifomwa yainzi Koba yai. Slogan yacho inenge yanga ine mukurumbira. Vese madhara anga aripo achitodedzera kuti ndiani achinja dombo ndifurawo. Asi hanzi amukuru zvaimutsamwisa stereki. Hanzi vaigona kutodzimara motorovana endi nyaya yacho ichitoperera kwaprincipal. Right. Saka inini ubva ndazoenda kuchikoro kunonzi pachivese ndo pandakatangira. Iyo sub A, sub B, standard 1 ndichidzidziswa ainzi Mai Mujuru. Muzukuru wangu Mai Mujuru yavo. Variko kuchirwi ikoko. Murume wavo ainzi Louis Mujuru. Kana kuti baba tichatonga. Tichatonga wachona kabhururu kangu kari kamuzukuru kari kuTanzania. Then omba ndabva ndazoenda kwamadzire. Madzire iri padhuze nepanharira patata kugara manje. Apa baba vangu vaizotenga shopu panharira. Ndopandakazoitangira grade 4 kusvika grade 7. Ndaidzidziswa nemumwe ainzi Ticha Mwazha. Ticha Mwazha vairova. Vairova. Saka zvavaiita vana vanogona vaibiswa umberi voiswa kupedzisira kumasuro.
because vaive nestaire yekuti kana vakabvunza mubvunzo vanotangira kumberi hatadza vachirova kusvikira mibvunzo yaizogonekwa nevari kumashure saka inini ikoko ndokwandaiwanikwa kumashure kumashure ovada tisu vanhu vakatanga kuita zvaya zvemapoints grade 1 zekuti maresults egrade 7 inini nemusikana ainzi Jesse Mahlangu wekunharira ikoko were the first pamadziri pacho kuita 4 points dzegrade 7 but aenda paasisi for form 1 asisi yanga ine staire yekutora vana kuHarare nekugweru nevemunharaunda asi vainyanyoda vekuHarare nekugweru maybe hameno zvavaizviitira asi ndakazombodzimana ndazomboari board member wechikoro ndakazoona chikonzero chacho saka taapasisi ipapo takangokwikwidzao zvokuti vana vaibva kunana Gweru nekuHarare vakangondiwana ndiripo pamberi ipapo zvokuti ndichingomiramiro panumber 1 number 2 tichikwikudza nepana ainzi Takundwa Dr. kumarondero anzi Kanisio Takundwa yanga iri hanzvadzi yamistress Mujuru aya asi anga achibva kuno Gweru iniri form 1 form 2 form 2 pasecond term pakangoita karuma kekuti pane munhu ainzi Rwafa ameno izita raangofananawo neAziya Mkwashangu vavasina ukama asina kudzoka kuchikoro anga ari muform 4 saka umba chikoro chese vana vangoita ruma yekuti Rwafa akaenda kuhondo Rwafa akaenda kuhondo then ameno kamweya kako kaingoti kana kangopinda kavana vanenge vakutofunga zvekuenda kuhondo the first person kubva paasisi who influenced in particular ndaingomuti sisi anonzi Bridget Charamba Bridget Charamba uyu akazondibetsera futi kuhondo kwacho to the extent yekuti I believe kuti I am what I am because of that Bridget Charamba ndaimuti sisi because vanga vari vachera inini tiri vana museyamwa isusu asi iye Bridget was the first together nemunhu ainzi Albert ndakukanganwa vakaenda vari 2 ndo vakatanga kubva paasisi naCharles Tugwete 1976 Bridget Charamba naCharles Tugwete nesome other 2 vese vanga vari maform 4 ndo vakaita se tanga kuenda Mozambique Bridget inangontaura zikanzi but ndakuenda inda ndiri mudiki kwari inda ndiri muform 2 yari muform 4 totoona aenda isusu sezvinewo
headmaster anga aripo wainzi Masukusa akangonzwa kuti pane vana vaenda kuhondo womba adzinga vana vese zvikanzi mumwe wese ane school fees nasina endai munouya mane school fees ndofunga aida kuti yazongoti vakaenda nevatiinde moto Yes, okay. saka inini nainzi Fidelis Mabika na ainzi Isaac Magama nomwe ainzi Obert Churai. Obert Churai anga ari munin'ina wa-vice principal. Okay. Iye Churai akaziyambo MP wekuchirwe ndiye anga ari mukoma waObert. Iye Obert wacho naariko kuchirwe. Okay. He is now a retired colonel. Fidelit baba vake vainzi Mabika wanga ine hotel paNarila. Vakazotomboita MP. MP time yaSmith here. Okay. Then inini ndanchivari mwana wa ndaraunga anga businessman na mai wangu waretire futi time hiyo. Okay. Isaac Magama aibva kwaChirumhanzo asinganyatsozivi kuti ndekupi tisakazoteera kuenda kuhondo. Asi takabva pakanzi vana vese endai munotsvaga school fees. Inini naFidelity tatinayo fees asi taanzi tonzi endai. Then obva tabatana nemunhu ainzi Magaisa anga ari paNharira ine bhuchari zvikanzi avafananga takukusponzai kati okay. Magaisa wacho vatitora vatibhadharira bhazi taakwira bhazi rainzi vana Rutendo raienda kubhoera kunzi kwaGaza. Yes. Obva taenda obva tanorara mubhazi. Little did I know kuti patakarara ka papari less than 200 meters kubva pamba paatete vangu vaiteerana nababa vangu vanachiti vakasebhia chamatumba asi handinamboziva. Obva tarara ipapo mubhazi obva tamuka makuseni mabhasis aya madrivers anga achitoziva kutoti ukaona vana vakadai so vari kuenda kuhondo. Saka bhazi driver akabva angotiti imimi ndichanosangana nebhazi rakati ndora ndichakuisa imo moenda. Saka tichinosvika paGaza apo patatarara pachimvuri tinosvika paGaza obva tasangana neUnited. Obva madriver ataurirana isu obva tatopinzwa muUnited. Obva takondinya kunosvika kwaMutare maroad block madriver aitrustwo seUnited aitrustwa nemapurisa. Obva tapfudzwa pese maroad block obva tapinda paMutare. Tapinda paMutare taenda kudanga Mvura hotel tina Magaisa ka. Magaisa atibhukira kanzi regai titsvage kuti tofamba sei. Tabhukirwa naMagaisa uyo tisu 1 day 2 days 3 days 4th day Magaisa akati ina handisina mari saka regai ndichidzokera kunotora mari. Tikati saka isu toita sei? Anzi motongoona kuti musara sei ndozodzoka. Obva taona kuti munhu haadzoki. Asi kana ndakamborwadziwa muupenyu ndarwadziwa musiwo zvisingaiti because it was like anga nguti abhandona kuti aiwa achionai zvamunoita mega. Apa tiri vana vechikoro kuti tidzokere kuti ukazvisaiti tiri vana veform 2. Obva tatoti
rega tizwewo taakunzwewo madharanga aripo achinwa doro zvikanzi aiwa endai kunonzi kaBishop Lamont munopinda muyadi maBishop Lamont motaura nyaya yenyu muchaona zvamuchairwa obva taenda tanosvika kwaLamont kuya tapinda takatambirwa zvakanaka nemasista nechichi obva tanzi ngatiitei munamato obva tatoitirwa tachakapfeka kauniform dzechikoro obva sevanhu vaibvawo kupa mission school obva tanamatirwa vakaita some kind of a mass obva tangonamatirwa tiri 4 nevamwewo staff vepaBishop obva tapedza obva wabuda nesu imba yacho yanga iri padhuze sterek nenjanji yokuti road inenge iri pamusoro njanji iri muzasi saka wangobuda zikanzi tedzai njanjiwe obva tadzika munjanji muya nayo takuenda after about 20 minutes walk obva tatoona saini yakanzi welcome to Mozambique something asi iri masaini emurailway line aya iso obva tatofarisa takrosa ipapo Mozambique unenge uchibheliva kuti kana vatokrosa apa hapaisina zvichaitika sezeyu Frelimo iri yanga yakatoiswa magadhi kunzvimbo idzodzo saka taangobuda nemunjanji imomo zvokuti vakambotisaspekta kuti vanhu ava very rare kuti vanhu vabude saka tichingokrosawo tabva tangoziva tamira obva tatosungwa obva taendeswa hedu kukamba koko vakazongoona kuti vana magenuine kwakuma 8 usiku manheru takasvika paine vanhu 2 pamachipanda but pakwakaedza tatakuma 50 vamwe vachibvonekwa vakabva nako ende mazuva ayo ndikuva kuchiendwa nevanhu kavo vanhu vachienda kuMozambique and vese majority vari vanhu vechikoro obva tagara baibai makuseni tikafunga kuti tichawana breakfast nothing zvazvatotanga then masikati nothing manheru zvikanzi mangwana makuseni muri kuenda kune chikafu mangwana acho makuseni hapana muti yakauya hapana muti chikafu yakazouya tractor kwatoo kuma 3 masikati tractor tatisakwani mutractor tatawandisa mari saka vakada kumbota vakatanga chicha nenzara iri papana ida kumirira kuti saka takango asi inini nemabhuru rangu hataangomaneja upindo hwedu mutractor obva taenda obva tasvika kumanika tichifunga kuti tichawana chikafu nothing tichizobva tichipinda muchimoyo obva tambogarawo futi muchimoyo asi muchimoyo ndomatakazosangana nevamwe vangu vakuzvinzwisisa kuti muno muchikafu kutotengesa hembe saka chainzi chirenje ndopatakatotanga kuziva kuti ndochonzi chirenje wototora masheti wonotsvaga chingwa watowana chikafu
From there, apo takaita about 2 days. Wanga tazvinda kwanzi kudoroi. Kudoroi ikoko tichinosvika unenge uchibuda murori, tatorwa neScania manje. Chiburuka murori. Kanzi munhu wese ufanira kuita se uchifunga zita rawakuda. Kuti wakuda kunzi hani kunoku. Hatidi munhu anoshandisa mazita ekumusha. Saka inini handinombi ndanyatsozvinzwa kuti zviri zvataurwa ipapo. Saka tabuda manje tirikutanga kunonyoreswa. Hanzi wauda kunzani? Ndikati muri kuti ndofanira kukandirwa zita, zvikanzi Magnoto nhamo. Ndikati Mati, zvikanzi ndora zita rako. Ndikati alright. Asi zvakambonditorera nguva zvekutoti uyo Fidelis anga ari mumashure mangu ndiye akatoriziva zita racho. Ndiye akatonyatsonzwa kuti zvanzi chii. Ndiye aziva kutontaura zvikanzi aiyo ndo zita rawapiwa here. Ndikati alright. But from ipapo apa pagedhi camp inenge iri some 3-4 kilometers away. Saka isusu apa matotanga kunzi kana tichiti fall in tirikuda kuti mirai makadai mechi mautoziswa zvekumacha nechichi. Then from there makutomhanya kuenda ukamba apa une chibhegi chako. Ndo pandatanga kunzwa karwiyo kanonzi kure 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 nonzwa ika. Apa tiri kumhanya tiri kuenda some 3-4 kilometers away. Hausati wambozviita kumana kana ukadera. Tichizonosvika hedu ukamba asi takasvika vamwe vakuita kurohwa kutinwa. Tazosvika hedu ukamba moskopinda musecurity under guard. Vatasvika musecurity under security kuti musasangane nevamwe. Handizivi kuti chii asi rake randakaita nderekuti anga ari guard pasecurity popo ainzi Roy. Roy maybe kudai nyaya yekuti anenge anga akaona marekodzi angabva kugedhe kuya kuya akaona kuti uyu munhu zita anga ari William Mukumbuzi. Saka akazonditaurira musi waakazobva pakamba ipapo akanga andibata zvakanaka zvimwe zvisingaiti. Roy anga akatichwa nababa vangu inini. Saka aivaziya. Saka ini ndiri musecurity mo tichiri underguard ipapo ndo paainditaurira kuti please usatize kunoku. Ukatiza una kwaunoenda unobatwa and punishment yaunozopinda is severe. Shingirira uchajairira. Because zvaitoitika nezvekuti taienda kuenda kuchikafu taikuti kuguzinya kunodya ikoko chikafu chacho chiri kusemesa and dzimwe nguva memusingatochiwani and sesu tangosvika kuchingopiwa mapowdered milk anenge akangodirwa mvura
saka unenge usati wambozvidya. Yeah. Saka iRoy aitingoti aiwa shingirira. Tazobuda muundergrad muyamuyam obva aita se anenge anga aine kapositionwo yaichiri refugee camp ikoko ndiyo doro yacho. Obva influenza inobva ndaitwa company PC. Okay. Company inenge muri about 150 people. Bruno wangu mwatatangozosanganawo imo kusecurity ainzi Bernard Mfanochiya. Bernard anga abva kuSt Augustine's ende ndabva kuAssisi. Saka Bernard obva aitwa company commander. Nobva ndaitwa company PC yecompany dzevatoto. Okay. Which was zvichiri kuitwa but zvakazi zvekuti munhu anongoswana nyembe waona. Pane zvakazoitika pamberi ipapo. Yeah. Saka ini naBernard Bernard commander inini PC nevamwe chichi taidyira kutable. Okay. Kwainzi kutable kwai kana chikafu chichinetsa at least kutable kwaiwanikwa a meal a day. Kwakusingazoshaiki. Saka ndirwo yanga aita kuti ndiwanewo kachinzvimbo ikako. Obva ati togara tese takugara hangu naye. Roy aibuda usiku vachienda kuchirenji. Okay. Some distance maybe kuma 15-20 kilometers ikoko. And vachienda nehembe unochinja hembe ikoko wapiwa huku dzakaputirwa mafoil zodzokwa nadzo amene machengeterwo azo aizoitwa muvhu chaimo chaimo. Saka tatisingazonyanyonetseki chikafu. Yeah. Then kwakazongouya marori kuzotora vanhu vainzi vakuenda kuTanzania. Roy anga aripo, ari one of them. Obva vapinda musi wavakatorwa. Roy ndo in fact vachizi varutorwa mangwana. Roy obva anti chirega ndinokuratidza kwandowana kwatoita chirenji. Roy was a good man. Handina kuziva kuti Pane mfambo. Ene ndapota ndadzoka ndakatakurwa. Nekuneti. Zvikanzi manje iri mangwana tiri kuenda. Saka ndozvaunenge wakutofanirwa kuita kana mashaya chikafu. Hatina kuziva kuti pane zvichaitika futi. Vana Roy vaenda. Asi Roy chimwe chinhu chakazoyandiudza manje ndechekuti ukanzwa panonzi pari kudikwa vanhu vakabva kuyunivhesiti, inda unomira ipapo nyangwe iwe usina kukusvika. Asi ukanzwa vakanzi vakabva vari mapilot, inda unomira. Hanzi because vanenge vachikutestai vacho havana kubve vari mapilot acho. Hapana chavanoziva. Saka hanzi the advantage yekuti ukanomira ikoko ukanzi wabudirira wakuenda ka hauna kwamunozomboendeswa usina kuenda kutraining. Saka the first thing ndezvekuti muchitorwa panapa munotanga maendeswa kutraining. Then after training mozonzi alright takuitisa ichi zvamakadedzerwa zvi. Saka iwe unogona kutiza uchiramba kana watrainwa waright. Ndozvaakanga anditi. Saka vaenda Roy indasara paya.
just a week after vana Rui vaenda umva command yecamp vainzi vana Comrade Mvenge ainzi Chihamba kwendaraina umva wangoti panapa pane vanhu vasati vambogara muhondo vakungosvika vachingosvikopiwa nyembe panapa saka taakuita restructured toda kuti vanhu vanini naBernard Teso mubva tadhingurwa apa manje kutebhura hatichaendi manje apa Roy aenda ndopandakaona kuti kuondokuya uku kwashandewo tangosvikirira hapana kuzomboita ndongwa just about a month ubva kwangu uyo vanhu vachiti tiruda vanhu vakaita typing right ndikati yaitaurwa naRoy tisu vanhu vacho tisu abva tabuda taunonyoresa mazita saka pakunonyoresa mazita ipapo Bridget Charamba anga atoselectwa kunzi uite sei aone kuti anyore maona itirosvika Bridget ndikuona ndiBridget hanzi kobhoti mukuona kuti tasati tamboonana for the 2-3 months andenda ndikati zvikanzi handisitomboziva ndiri pano ndikati ndakateera kanzi auright watoninyora zita then taita sei tanyorwa tazoudzwa zikanzi kana mogara makagadzirira toita sei tichazongouya tokutorai tanyorwa tatiri 28 asi vasikana ndo vanga vakati one day asi vazhinji vasikana vacho vanga vari vepasisi iyo vakomana haindini nemwanzi Daniel Makaripe aibva kubhoera futi nevamwe vangoti vakomana tatiri 4 vepasisi tamira then musi wekuzotorwa mazita akaiwa kuti vana nhamo vanani chichi vainzi rikadedzerwa paparedhi panobuda 5-6 people vachida kuenda chichikunyepa vakauza sikireti yacho vakauziva kuti bati vazhinji ovaBridget uyatorwa kuti ndiangamu kaofisi kakaiswa typewriter manje saka vanhu vese vobva vaenda kunoita line up vachipinda 1-1 munhu aibuda achimhanya kana aonekwa kuti haagoni typing vaiwe munhu airopairova munhu saka vaingoona laini riya richingoita pfupi bhicha nebhicha iniwo manje ndandabatawo mwana womukoma wangu aenzi George Makuchete akuti mutsindikwa ndabata George ndikati George endi George ahambi yaramba kunyoresa because ndikati aiwa endi indaiziva kuti kuna Bridget saka George ndamubata tirikuita sei tirikuenda tirusvika George achipinda Bridget omubva angoti hautaiwe tese kuchikoro omubva George atonzi hachi chienda unotora bhegi rako ndoona munhu ari kubuda achifara chichi ndikati hazvaita indichipinda zvikanzi hautaiwe tese kuti zvikanzi aiwa wangoti nevakomana nevakomana because vasikana vava vasinganyanyodhautiwa
inini zvikanzi inobva ndakugarawo pasi hameno ndaangobata zvikanzi orati chibuda apa Bridget akatonditsingira chiona vakati taita typing nayo ende ndopanotika akabva apedza problem dzangu dzese because kana watotrainwa chiti anything kana kunzi ita kwakati uchida no problem kana usingadi unoramba because unenge watrained ka unogona kungoti ini ndoda kuenda kufront ndipei futi ndiende kufront saka ndopo patatopinda murori tisu taenda kuchimoyo painzi pamapinduzi joina training paya then ipapo papasinapo problem maningi because kutraining kwausingazoshayikwi chikafu chaisingawanika hacho in abundance asi kuitira fitness vanhu vaitongowaniswa mamills akakwana anga ari camp commander wetraining camp ainzi chocha iye anga aunzi chiuru then anga ari chief instructor ndiyo achiwenga honorable ripi vapo ndovanga vari deputy vachocha haino yanyu ndikona muri kuritarisa ndikona kairi katatu ndikuti Robert ndotore ngobisa babarazi right we went through training pasina maproblem after training ini ndakazo assignwa kutraina madhara pane incident yanga yamboitikawo yokuti pane vanhu vainzi vashandi vanga panduka vakati pane mashefu akangouya akasvetwa mashefu kunoku vasina kumboita training chichichi vamwe vacho vairehwa ndivana ushikunze vana Dr. Ushikunze nevamwe vangoti kuti saka ndo vakavanzi vatrainwe inobva ndanzi ndichiita training demonstrator wavo ndansiri instructor asi ndandiri demonstrator sa instructor achiti prone position iwe ndounodemonstrata kuti prone inoitwa so things like that kana dismantling eputi iwe ndounodemonstrata kuti saka umva ndaita si makuseni ndounenge uchivamutsa uchimhanya navo uchiita sei vaida steric kuita zvaiitwa nevanhu vaitrainwa asi mainstructions anga ari ekuti tivabate zvakanaka nekuti vanhu vakuru nekuti vanhu vakuru anga ari mashefu but vaizombopopota toda kungotrainwa sevamwe its true saka tapedza kutraina vanhu ivavo obva tatraina futi rimwe group ndiri demonstrator then risati rapera that group kembe yangazi yachinjwa zita yava kunzi takawira 1 kwakwane takawira 2 then ineumba ndazongo asainwa ku infact azongo chuzwa kuenda kuchina
What some of us are fighting for is to see that this oppressive system is crushed. We don't care whether, I don't even care whether I would be part of the top echelon in the room. I'm not worried, but I'm dying to see a change that, in the system. That's all. That's all. Taigara mumakomo mumakomo ayondo alwaka imanya manya takabatesa tichichingira Zimbabwe taigara mumakomo mumakomo ayondo alwaka imanya manya takabatesa tichichingira Zimbabwe vakomana vasikana Zimbabwe magorira mumakomo Thank you for tuning in to Zim News Beat TV with Robert Tapfumani.